Diripo. Kuri sei ukoko kwa muriko. My life takuta muchiwande. Toita usiku pasina vanhu vakawanda, right? Right? Yeah. Vane kumwe kwandiri kumboteka shamwari dzenyu later. Vatibone. Handikwanisi kuzotega vanhu vese, otherwise ndovharwa. Zuva wacho unopedzisira ndivhara. Saka kana mangoona vanoda kutegwa mungozomutega omega. Otherwise ndikatega vanhu vese zuka anopedzisira kuti viral. Anopedzisira kufunga kuti chii? Right. Yeah. Nasi ndiri a little bit controversial story nyaya. Kanyaya kadiki kari a bit controversial. Kamuri kuona pa sanai kuverenga title iyi. Sanai kuverenga title iyo. Ndichitega. I think vakwana. Right. Yeah, atatuwanda. 5 atowandisa. And bisage. Right. So, vanhu. Remember, zvandinotaura izvi mifungo wangu. Musazonditi chichichi, but now ndoda kuti ndikuudze pande kuti I'm usually right. And I'm singade uzondibelieve mongozorega zvenyu, but I'm rarely wrong. Ndogara ndakupa iwoni. Ndogona kutaura zvinokupa, but I'm usually right. Ndakatozviprova izvozvo kuti ndi right. Right. Hapano. Wapimbiwa tombatangana kuvanhukadzi. Vanhu vanogara shoko tinongopika on vakadzi. The reason yandinoziva ndikadzidzisa vakadzi ka. Kukanzi sarudza munhu wokuchinja nyika. Naye between mukadzi nemurume. Munhu akangwara chaichaika. Anoti andipe yangu vakadzi. Vakadzi ndio vane power rekuchinja vanhu nyika. Vakadzi vane power rekuchinja. Varume kana ukati endai munochinja nyika, ukavapa information varume vari muroad kunochinja nyika, ukangoisa vakadzi bhondo. Ndonga mundinzwisisi. Ukatuma murume ne something, even kunosunungura nyika chaiko. Vakafa varume vazhinji nekuda kwevakadzi. Vakadzi vacho vanofanirwa kungara nasisi vavo futi. Ndikuti murume haatrustike neinformation. Murume haatrustike neproject. Even though vari vanozoenda pazvigaro vomira mberi vodidi, but varume havatrustike. Ukaisa varume paproject, inonoyambuka rwizuko yatovhiringwa kana pakangoita mukadzi pakati. Ukamupa project mugarden murume, kumpa project garden raid and okay, ipa mazita kumiti yese nenyika chichichichi. Ukangozoisa mukadzi, project yacho nomungobvanga nyuka. You know that from the Bible. So the best way, dene munhu akanga apiwa information baby akatoita Eva zvaitori nani kuti Eva usadla muchero uyo pakati uyu usadla muchero uyo, because ukaudza murume ka, even the way anonoudza nayo Eva anenge otoda kuti usati explain zviri bobo kuti why do we have to listen noyo munhu wauri kuti Mwari yeyu, because Eva pakasukwa uyanga Adam ndiani aniziva relationship yake naMwari, akatozongonzibudza kuti hande toshama. And I suggest kuti munhu akatoti hande tinoshama ka, akati hande tinoshama ndi kuti tashama iyo hande tofeka mashizha, pamwe ndi Adam futi ndi Eva. Ayo Adam ndiye akatoudza Eva kuti iwe tashama hande toshama. Eva angasingatombozivi kuti kushama kudii. And if Eva knew
aitoti mashizha haasi kundikwana ndoda rikaita miniskirt aiwa handisi kuenda kunoshama kwacho handitengere ndoda mashizha emubondi ndonga ndo pakatotanga fashion ipapapo. Pamwe Eve akatotora 2 hours achiramba kunoshama achiti aiwa Brian haasi kunyatsokwana isa mashizha emubonde apa aiwa mashizha emubonde haasi kuita ndoda zeshizha rinonyatsokavha apa rine vent. So the best way kana muchida kuti mudzidzise vanhu china chevarume hachina zvachinonyanya kubetsera. Ndinokudzai varume vanogona kuenda kuchina every Thursday kuchina chevarume. Dzidzisai vakadzi. Ukadzidzisa vakadzi you are very very likely to succeed. Ukadzidzisa vakadzi ndo mafungiro angu. Ndichakuexplainera kuti why. Mundi reminder. Right, ndombokupa example right now. Woti endai kuhondo varume endai kuhondo toda kunodhingura tibvise mapambe pfumi. Havo varume vaenda kuhondo, havo varume vatanga kumitisa, havo varume vana chingwido vayai muimbe vamwe masoja amagandanga aivurawa ari pakati pekubaya vanhu zvana chingwido vaiwanikidzwa nemasoja uko. Vamwe vacho vaitrepiwa through vakadzi. Unoziva vaingoti tsvakai vana chingwido vari nice tovabata. Magandanga mamwe aiwanikidzwa ari pamusoro otoburawa muhondo. Divert, we are easily diverted. Vese mapolitician ayo musatombovunga zvenyu kuti hey vanonetsa. Hakuna politician anombonetsa. Tsvangirai chaichaichaiwo ungupedzera ngotsvakirwa mukadzi. You never know kuti mukadzi wakatozorora ipa mwanga itorwe zano futi. It's so easily done. Murume ukangoisa mukadzi chete iye supo pano pa live mukadzi akangofona kuti ndiri panze muone guys live yapera kolino wavana mukadzi sorry guys pane zvaitika ukanzwa murume patopinda mukadzi. So let's teach varume vakadzi first kana chitoda kuchinja nyika. That's why nchitargeta vakadzi akusi ndokuvengai. Ukatotargeta vakadzi ukavadzidzisa. So nhasi dzidziso inde takarereka kuvakadzi but inobetsera varume. Right, wanyengwa iwewe uri married, wanyengwa iwewe uri married, what do? Do you delete the number? You delete the imbondipindura nditanga ndaverenga nhasi ndoda kuita senge katicha kanotonzwisa imbondipindura munotanga maverenga ndaverenga macomments endozokupindura inini because ndanyanya ngoramba nchikudzidzisa what do vanhu vari married. Ukapfimbiwa iwewe unodeleta vazhinji rekaindikudza zvandakaona zvamunoita muno iwe ndine murume kana kuti munodeleta message yo moti zi moudza munhu yoti I'm married, leave me alone. So ndipindure panapa each comment yamunenge maitaka ndenchi commenta nchikudza papa unenge wakanga sapa unenge wagona pa. So ndiri kuda kuverenga nhasi ndiri munhu anoverenga vanzi zvakaoma hazvo. Chii chaoma Kelvin ma pane chii chaoma futi ameno. So ndakamirira macomments. You comment ndoverenga comment yako ndo criticize ndo supporter or criticize or advisor. Ndiramboengeja nemwe nhasi. Asi dema makawandisa ndasingazodero because macomments acho andingazogona. So just because more less than 20 it's fine. Well 25 apa parubuda 11 then vari kuma private groups 25 people that's fine. So pane ari kukomentera ndichimirira macomments ende ndichiverenga text dzimwe dzamuri kutumira kuno muri kuti kudii. Ndakamirira comment ndatini wapfimbiwa iwewe munhu akupfimba. How do you respond uri married? So right, ari kuti handiite delete. Kana usingaite delete, what do? Nyababs tells you. What do? Hauite delete, wait a say. What do next? Hands very married. Oyo was married. Kumbichibu was married. Let's say wa imbo imagine warorwa iwo kana twarora. What do? Unoita say. Wapfimbiwa uri married. Umwana kupfimba boss wangu asina ring. Umwana kupfimba chitoiona ring. What do? Pana ntexera kandomza ndine murume shamwari. Right, let me tell you guys. Ukapfimbiwa iwo ukati ndine murume, otherwise uri kumuudza.
This is what you're saying to this person. Ukapfimbiwa iwo ukati kumurume wacho, iwe ndine murume man. Otherwise you're saying denda ndisina murume sha ndokuda. Saka uyatanzi ndikapfimbiwa ndomudza ndine murume. Message unoita sei uyati handi delete message. Kana warega delete, what do you do next? Uri married wapfimbiwa iwewe. Wapedza kupfimbiwa. Munhu iye hausi kumuda. Kana kuti unomuda but unotya kuzonzi wachita. What do you do? And ndongomudza kuti I don't love you. Right, unogona kumudza kuti I don't love you. But I think what you need to do, ndakuchikuadvise. I think what you need to do, kana uri married, akakupfimba, pudi andikudi, even ndandiri single andikudi, right? Take it or leave it. However, musandi pfimba futi, ndiri married. Respect my husband. Kuna wanoti, oh, my husband wouldn't like it. My husband wouldn't like it if I gave you my number. Oh, your husband wouldn't like it, but you are going to undipa number. You see, you need to be very, very careful. Because anoramba chizongokupfimba, varunguramba chidzoka ndakamuramba. Unamuramba what my husband wouldn't like it. So it's your job kuti your husband asazviona. So in other words, ndichikupfimba uri married, ukati hanzi my husband wouldn't like it. It's your fault to show him. Vigash or save my name as precious. Andukona. Ndoda kuti ndikudzidzisei kuti imwe information yamemuchitipa vanhukadzi haisi as clear as you think. Hanzi ndoramba kana iri WhatsApp ndochengeta because tozoda paper trail pa evidence letter ndiwo ma V11. Ndoramba kana iri WhatsApp. This is what I will advise you now because I didn't like V-rebels. Ukapfimbiwa iwewe. Usa delete a message. But I think you need to tell the guy, Shamar, I am married. I am married. Ukadzoka ukaramba chipesisa ndakunoudza murume wangu. Monopedzerana paurume wenyu. I am married. Even though izvokuti ndisiri married whatever zvineinewe pari zvino situation yakamira so I am married and I love my husband. Oh, vamwe vacho vanokudza murume wako ari kuchita chichi. Okay, what ari kuchita? Do you mind if I tell him? Do you mind if I tell him? Kuti wati anochita mopedzerana ikoko yo ndochamuudza kuti anochita nani? Murume wako akapfimba mukadzi. Mwana kana uya achiti murume wako akapfimba mukadzi wangu. Sandiri kudawo newewo. So kupedza nyaya pamuudza kuti okay, saka rega ndifonere murume wangu izvezvi. Ndimuudza kuti uri pano uri kundipfimba. Remember, but kutaura munhu usingade. It's very, very possible to pfimbiwe nomunhu waunoda chihure. Anditi. Vanhukadzi mira ndikudzei, don't delete my messages emunhu ari kukupfimba. And don't be scared of telling your husband kuti uri kupfimbiwa. You will thank me later. Let me tell you why. Andonona murume wayo kuti dzimwe nguva kana wane 37 years anokuti enda hapana nokuda. Hapana anombokuda hapana. Varume vazhinji vanorambana nemwe vanofunga kuti hapana achakudai. Do you know why? Because all these years musingavabudzi kuti muri kunyengwa. Rinogara riri delusional, so risingakutengeri kana maruva. Rinogara risingambokutengeri maruva because rinofunga kuti hakuna anonyengwa. Listen men, vakadzi vanonyengwa zvokuti isatina vakadzi vaingonyeba achita vanyengwa. Hakuna mukadzi asinganyengwa. Angobuda panze ring or no ring, motor or no motor, work or no work, job, picking vana uchiko hapana rimwe rodombomutiraya chete. Problem yandinoziva hangu yamunozosangana nayo kana mukanyengwa. Varume vekumusha kwedu vanoti yamatavire yayo. Me included. Kwase yanyenga iwe wega pakati peruzhinji yakarehwa namatavire. Iwe ndiwanga mukwezva. So you guys end up fearing ndozonzi ndanga ndamukwezva. Right? I understand you. But chinzoka iwewo kana uchida maruva manje iwewo from your husband. What an opportunity. Hantu wanyengwa. Sirume rako rakupromisa riri kunyenga riri kupromisa maruva. Ona amene ndakanzwa nani? Honey, ona zvinhu riri kundinyengera. Amene ndakanzwa nani ndofarira maruva. Riri kundipromisa kunditengera maruva. Watokumbira maruva nemunyati kumurume wako. You will thank me later. Kunonzi kukumbira maruva newisdom.
kana murume wakasingakupi bonde ndiro unezi munhu ruda undikwire rupenga iri kuita senge rakanzwa kuti iwa undikwiri munomu murume anotarisa timetable asi